Square saying Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakarike kutanga kukuya pane channel. Please don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya inoshamisa, nyaya yakarwadza, nyaya yakasiya ma community members kurishinga kumashonaland central province vari in shock and fear. The incident yakaitika pakati peusiku Saturday apo pakaonekwa musoja chishuda vanhu vaikwana kuita 3 kusanganisira girlfriend yake angani 18 years before azouraya. Nyaya yakarwadza vanhu vazhinji muZimbabwe ndofunga vakashaika vakaidentifyiwa nde pari kunzwa nangani makore 33 anonzi Justice MuCIO, then poita anonzi Victor Zowa ane makore 38, then we are know a Central Intelligence Organization operative zvakare, then zvakare poita Evanis Magwenzi ngari makore 18 nangari girlfriend yemusoja uyu. So musoja akauraya vanhu akaidentifyiwa as Henry Ncube uyu anonzi he was attached at the Rushinga army base panguva iyoyo. Polisi yakabuda ichikonfirma ichiti Ncube uyu anga akabata AK-47 rifle inge yakalodwa ne30 mabullets muZimbabwe. Opera musha my-witnesses akabuda achema nechiitiko ichi. Zvakare the police yakabuda ichiaccuse the army mumemo yavo yakabuditsa muZimbabwe. So zvinonzi musoja nemumwe wake wakapinda muBorosto kuRushinga business center apo pari kunzi anga akapfeka uniform yechisoja akabata rifle muZimbabwe. According to police memo wakabuda achiti this did not go well with the patrons who were in the Borosto, and mapatrons akani Borosto akachema nekubatwa kwakaitwa Pfuti nemusoja uyu pamwechete nePfuti nepamwechete nekupfeka uniform yanga nayo. So zviri kunzi a conversation ensued between the two soldiers and the now deceased Justice MuCIO, and they had a heated argument. Then the accused person cocked his rifle and shot Justice MuCIO on the head once and fell down. The accused fired more shots, one of which grazed Corporal Simbo Tawanda once on the left hand as he was trying to disarm him. The accused also shot the second deceased Victor Zaoma on the abdomen while the latter was trying to restrain him from further disengaging his firearm. Zvakare zvirunzi another inspector Munemo Munetsi was also shot by Ncube but escaped with injuries after hospital treatment. Zvinopera mushe zviri kunzi ma-CIO nemapurisa nemasoja vanga vasina kutangira ipapo. Zviri kunzi a teacher uyo akabuda achirequest anonymity for fear yekuzoterwa. Akabuda achiraya achiti the team was doing an operation in Rushinga ahead of the 44th Sadc summit slated for Harare next week. They were harassing the community and teachers were also being harassed. They accused us of planning a demo during the Sadc summit. I indicated to them that I don't know anything about the planned demo that they were talking about, and they are said to have left my homestead. But after allegedly intimidating my family members and warning me not to proceed with planning any demonstration during the Sadc summit. So from there, they reportedly went to Chimanda, where they took another teacher and brutalized him and bashed him. From there, that is when they went to Bevan Matope, who is believed to be a Rushinga Rural Council worker, whom they also assaulted. The soldiers, clad in camouflage uniform and armed with AK-47 rifles, were drinking beer at Borosto when a heated argument ensued with patrons. Na teacher ivava muZimbabwe
so zvikunzi pawakanetsana ndo pakatanga kushudhana vanhu. So after the shooting zviri kunzi Ncube uyu akadzokera kumabarracks kwaaigara and kuri kunzi ndoko akasvika achinoshuda girlfriend ikanga ikarara pamubhedha mureZimbabwe. Then after that akabazvishuda pahuro. So according to police ikutaura iyo ichiti yakawana makiwa akarara pasi next to his car since dzaona MuCIO anga akarara akatarisa mudenga 7 meters away from 7 meters away mureZimbabwe since achiradzwa dashubwa padumbu akabuda achirava achiti a trail of blood was leading from the steps of Goto Boro store to the resting place. Zvikanzi vakataura vachiti at the second scene room door rakavhurwa and the girlfriend yemusoja uyu yanga yakarara yakatarisa mudenga zvinzi brain dzakabuda panze mureZimbabwe. Vatorava vachiti she was covered with a blanket suggesting that she was shot while sleeping. And the late Corporal Ncube was dressed in army uniform, lying facing upwards and had a gunshot on his neck. Suspected brains were protruding. The AK-47 rifle was between his legs. The two bodies were on the same bed and blankets had blood stains. One AK-47 cartridge was seen on the floor. So what kuita police officers kabuda ma-officers forensic akataura iwo achi they are still investigating kuti pakashandiswa mabullets akawanda sei mureZimbabwe. Zvinombera mushe the officer in charge werushinga akabuda achitaura iye achiprovoka masoldiers zvakare zvinzi the army yaifana kuendela nyaya yemasoja avo zvichinzi vasafanira kuenda mapublic places Nepfuti mureZimbabwe, especially vachimwa doro mureZimbabwe. Tisingaziva kuti munoona sei nyaya iyi the community yerushinga ikaradza kuvhunduka nechiitiko ichochi mureZimbabwe. Vachitaura vachiti we are living in fear mureZimbabwe. Vachitaura vachiti havachazivi kuti votrusta ani mureZimbabwe. Another village akabuda achiti this is a clear indication that there is a problem with the way security forces are operating in this country. As they are acting with impunity and they are not being held accountable for their actions. Tisingaziva kuti munoona sei nyaya yetu zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.